Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo neconfession yangu iyo yandiinayo, but dzimwe nguva zvinombopota zvichindirwadza because shungu dzangu ndedzekuti dai ndakwanisawo kuzosvika pakuzivikanwawo naamai Prophet kuti inini ndiri mudzimai wechinumber 3 waProphet. Prophet vacho vatoriwo nemukurumbira, so to protect him I cannot tell you his name. Uye zvekare ndinokumbirawo kuti musazosharewo madetails angu if there will be anyone anozoya kwamuri achiti anodawo namba dzangu. I won't be comfortable with that. So zvakaitika mukomana ashe ndezvekuti kuchechi kwacho ndakangoendawo ka1 ndakati ndaenda kuya then pandakazonoita one-on-one session navo pane zvatakabva tazotaurirana. Mushure mekunge tataurirana tikabva tazowirirana, then ndikabva ndazotanga kuvadheita. Takati tadanana paya ndikabva ndazoona kuti zvainge zviri nani, but izvi ndakazotongozviita like in secret, ndikatongoitawo musikanzwa because vainge vakaenda neni ndokubva vazononditsisa Jadal. Vakati vanditsisa Jadal kudaro vakabva vati he was not ready to be a father to my kids if I was going to fall pregnant. So at that time ndakabva ndazoenda hangu in secret ndokubva ndanobvisa Jadal reari, ndokubva tazongoramba zvedu tichisangana pabonde, ndokubva ndazoudza kuti ndainge ndava nepamuviri. He said kuti vainge vasingakwanise kuti ndinge ndichichengeta nhumbu iyoyo. Ndikabva ndavaudza kuti ini mwana ndainge ndichitomuda. So takabva tazowirirana, ndikabva ndati sezvo inini ndichishanda, let me find my own place instead of staying at my parents house. Vakabva vati no, it is fine, ndichakutsvakira kwekugara. Saka ndinogarawo muno muHarare and I have my nice apartment. Zvose ndinoitirwa mukoma, hapana chandisingaitirwe, but chinongondirwadza ndechekuti mwoyo wangu unongotiwo dai ndakwanisawo kuzowana mukana wekuti ndinge ndichizongonoita one-on-one navo amai Prophet so that she can also understand. Izvi ndava kuzviitira kuti just in case kana Prophet vakazonzi vanenge vazofa, vana vangu ndoda kuti vange vachizokwanisawo kuzowirirana nevana vavo. Handiziva kuti ndinganzi ndiri wrong here ipapo. Ivo vakanditi this is his own choice that he had made. Uye zvekare takatosangana pahu3 hwedu because isusu tiri 3 vanongozivikanwa mumhuri kuti kune vanhu variko. Ndinokwanisa kutoenda kumusha madiro whenever I feel like doing it. Ndinobva ndatoenda ndobva ndatonoona vamwene vangu, ivo vanotozviziva kuti apart from me kune vamwe vaviri zvekare variko vanewo vana. Saka tinokwanisa kutoronga jeni tobva tatoenda tiri tose, kunyange panguva iyaya yekurima tinotoenda because ava ivo vakuru izvozvo havazvifariri. Saka tinototora advantage then we go there tichitonoonana nehama dzemurume wedu. Saka inini hangu wishi yangu ndeyekuti dai kwanga kuri kungonziwo zvaiita then tobva tangopiwawo a proper introduction, but ivo vakati hazviite because kana vakagara vabuda pachena zvinokwanisa kuzovakanganisira chechi yavo. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Vanoda kundijaja aiwa, it is okay, you can judge me, but kwedu mari yakatoenda, ndakatobvumbisirwa hangu pfuma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Indeed strange things they do happen in this world. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti inini ndine mushonga uyo wandiinawo, but ndasvikawo pekuti ndava kuda kuurasa mushonga uyu, but ndinotya kuti kana ndikaurasa mushonga wacho uri iwo zvekare wakandichengetera musha wangu uye zvekare wandichengetedza kwemakore ose awa, ndinokwanisa kuzozvikanganisira zvinhu zvangu. Uye zvekare tine kabhizinesi kedu ako katinako, tine shopu yedu mukomanashe. Saka mushonga uyu iwo ndakatongoupiwawo nababa vangu. Baba vangu ivo vainge vari murimi mukuru
vainge vachirima fodya. Saka baba vakabva vazonditi one day, mwanangu une zvivindi here? Musi wacho vainge vakadhakwa, but not that much. I think kuti musi wacho iwoyo vakatongonwa doro, kudhakwa zvezve zvekuti vange vachibvisa nyadzi, because most of the times vaiti kana vakada kutaura neni vachirakidza kuti vanenge vaine nyaya iyo yavanenge vachida kundiudza, then vaibva vazongoti it is fine my boy, tichazotaura mangwana, tichazotaura rimwe zuva. Saka musi wacho iwoyo vakabva vazoya kumba vachirakidza kuti vainge vakadhakwa zvavo, vakabva vazonditi mwanangu une zvivindi here? At that time pavakanditi mwanangu une zvivindi here, it was somewhere I can say kuti kuma 7-7. Ndokubva ndati hongu baba zvivindi ndinazvo. Vakabva vati shuwa here mwanangu? Ndikati hongu. Vakabva vati alright, tevera. Ndokubva ndazovatevera, tikabva tazofamba tichienda kumunda. Takazoti tasvika kumunda kuya, ndipo vakazonditi uya tinge tichigara pano. Ndokubva tagara pasi paya, vakabva vazoburitsa bute ravo. Mushure mekunge vaburitsa bute, ndokubva vazotanga kuomberera. Ko munozviziva here kuti icho chikwambo chinotoombererwa sekunge munhu uri kutoomberera midzimu. Saka ipapo pavainge vachiomberera, ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachitoomberera mudzimu, but ndikabva ndazoona kuti painge paine chimwe chimhuka icho chakabva chazobuda mumunda. Chimhuka ichi chakabva chabuda mumunda chichimhanya. Baba vangu vakabva vazoburitsa chimwe chidende chavainge vainacho. Ndikabva ndatoona kuti muchidende umu mainge muine ropa iro rainge ririmo, but rainge ndakabva ndatoona kuti muchidende imomo mainge muine ropa rainge ririmo richitoita zvekutorasikira pasi. Then chakabva chazoya chikabva chabvuta chidende chiya, chikabva chati nhaiwe Sahwira, ko zvawanga wandiurayisa. Vakabva vazotanga kutaura, but zvimwe zvacho izvo zvavainge vachitaura ndainge ndisingambokwanisi kuzvinzwisisa kuti vainge vachitaura pamusoro pei, because vaita sekunge vari taura like vachishandisa madimikira. Saka handina kukwanisa kunzwisisa, but chakabva chazotora manje chidende chiya chikabva chatanga kunwa ropa. Ndokubva chanwa chikanwa ropa, ndokubva chazotenda baba chikabva chati Sahwira, nhasi hondo dzakasimuka. Hondo idzodzo dzinotoda kuti ndinge ndichitomborwidzana nadzo, nekuti vavengi vako nhasi uno vari kuda kuti vange vachikuparadza. Chikwambo chiya mushure mekunge chadzokera mumunda, then baba vangu vakabva vazonokora ivhu, vakabva vazondimwaya nevhu riya. Then vakabva vanditi mwanangu wazviona ka? Ndikabva ndati hongu ndazviona baba, but handina kukwanisa kunyatsokunzwisisa kuti chii chaicho chandanyatsokuona, because handisati ndakamboona chipuka chakadaro. Saka baba vakabva vazonditi zvimwe zvacho vakabva vazonditi zvimwe zvinhu hazvitaurwi usiku. Vakanditi mwanangu, kana ukazoona chipuka chehusiku haufaniri kuti unge uchizotaura pamusoro pacho, ndichazokuudza mangwana kana kunze kwachena. So takabva tazoenda usiku hwacho ihwohwo, takabva tazongonorara mukitchen. Mangwana acho makuseni ndo pavakabva vazondimutsa baba vangu, vakabva vandipa nzungu idzo dzavainge vakanga, but nzungu idzo dzomukoma, hey, poison chaiyo, dzainge dzichiita kuvava. Vakabva vazonditi nzungu idzodzo ndo dzainge dzichazoita kuti ndinge ndichizokwanisawo kuzova munhu anenge aine mari. Saka at that time ndainge ndavaudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichimbouya muHarare kuzotsvaka basa. Saka ndakazoti zuva iro randainge ndichida kuuya kuno kuHarare ndo pavakabva vazondipa zvekare mushonga. Vakabva vanditi mwana wangu, mushonga uyu handisi kuti unge uchizoushandisa, ndikuda kuti mushonga uyu unge uchizoushandisa mushure mekunge watanga business. Paunenge watanga business, mushonga uyu unoutora wobva wazoumwaya panzvimbo apo pacho paunenge watanga business rako. Saka mushonga uyu wainge wakangoita powder, so uri muchibhodhoro. Ndokubva ndautora ndikabva ndazouya kuno kuHarare. Pandakauya kuno ndingangoti ndakambotambudzika, sezvandainge ndakaudzwa nababa vangu vachinditi zvinhu zvavo ndo zvainge zvichatungamirira zviri kumberi kwangu, zvichinditsvakira basa rekuti kana ndikazokwanisa kutanga kushanda pakambani ipapo ndinokwanisawo kuzogumisidzira ndava nechibhizinesi changu. Ende zveshuwa ndo zvakabva zvazoitika mukoma, because nekufambawo kwenguva mudhara uya wandainge ndichishandira iyewo ainge agarawo
asitomborinawo vana nemudzimai uyo waainge akaroorana naye. Saka akazoti atanga kurwara nerimwe zuva mukoma ndakangofunga ndikati but munharaunda yauya wandainge ndichishandira munhu ndofanira kuti ndinge ndichienda kunomuona mazuva acho kana shop tainge tatombovhara because uyu mukadzi uyu iye ainge achida kuti ange achizoti shop iyo inge ichizoranwa nehanzvadzi yake. Saka ndakabva ndazoenda paya ndichienda kunomuona munharaunda uya. Saka akabva atondiudza kutoti ainge atova nemazuva anokwana iwo kuita 2 asitomborina kana munhu ainge auya kuzomuona. Saka munharaunda uya akabva azoti ainge achida kuti ange achizondipa shop yacho iyoyo. Ndakabva ndati mundara izvozvo hazvigoneki, handiti munoziva kuti magara mune mhuri yenyu. Saka munharaunda uya akabva azoti ndichatonamata kuna Mwari kuti ndige ndichimborikavha, then kana kuri kuzonzi ndinofanira kuti ndige ndichizofa, ndinofanira kuti ndige ndichizofa, asi ndakupa shop yangu nekuti wandirakidza rudo. Koma munharaunda uyo akabva azorikavha. Mushure mekunge arikavha ndo paakabva azondidaidza kumba kwake. Pandakaenda kweya ndokubva ndatoona kutoti kwainge kuine vanhu vainge vakati wandei, uye zvekare vazhinji vacho vainge vari hama dzake. Then akabva azotaura nyaya yake, akabva atipa mabusinesses ose awo andiinawo. Ndinoda kuti uyu mukomana wangu uyu shop iya anofanira kuti ange achizoipiwa iye shop iyoyo nekuti anogona kuirana shop iyoyo. So hama dzemudhara uya dzikabva dzazongoti sezvo zvainge zviri izvo zvainge zvichidiwa naye mudhara uyu ndo zvavainge vachazotevedzera, vakabva vazonyora zvose mubhuku. Mudhara uya mushure mekunge azoshayika ndakabva ndatotorwa nehama dzake vakabva vazoenda neni kumusha kwake mudhara uya. Then ndokubva ndazoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kushop naiyewo mukadzi uya haana kana kuzomboramba achinetsana neni nekuti mudhara wacho ainge aine mari zvekare ainge aine mabusinesses akasiyana siyana. So mukomana achi ndokutotanga kutorana kwandakaita shop. Saka pandakatanga kurana shop iyaya ndakabva ndazotora chibhodhoro chiya ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonomwaya mushonga wacho wose mushopu muya ndikatotanga kutoita mari. Ndakaita mari inini nemudzimai wangu tikabva tatotanga kutogarawo kumasebhabhu, uye zvekare tikabva tatotenga zimba redu. Mukomana achi takati tatenga imba, mudzimai wangu akabva atanga kunetsekana nembereko ende akabva azondikanganisira because zvinhu zvangu zvakabva zvazopanduka. Mishonga iyi yandainge ndakapiwa nababa iyo yainge isingafaniri kuti inge ichizopanduka, but nekudawo kwekuti mudzimai wangu ainge ava busy achitsvakana nembereko, then nehama dzake vakabva vazotanga kufamba. Saka mukufamba kwavainge vachiita vakabva vazondikanganisira zvinhu zvangu because dzimwe nguva aitofamba in secret nanasisi vake vachienda kumaprofita akasiyana siyana. Saka pane pamwe apo pandakazomboenda kuChina because ndainge ndichida kuti ndinge ndichiwanawo maconnections because ndainge ndichida kuzotenga zvigayo nezvimwe zvakangosiyana siyana. Saka pandakaendawo kuChina ndakaenda neimwe friend yangu ndokubva tasiya vakadzi vedu because tainge tichida kuzovarongerawo kuti vange vachizoendawo on a vacation vari voga. So takati tiri kweya ndo pandakabva ndazungukaruka ndatoona kutoti murumu muya matainge tiri mainge muine nyoka yainge irimo. Ndakada kuridza mhere but nyoka iya yakabva yazondivhara muromo, then ndikabva ndazotadza manje kuti ndikabva ndazotadza kuudza shamwari yangu kuti murumu matainge tiri mainge muine nyoka yainge irimo. Nyoka iya yakabva yazondiudza kuti mukadzi wangu kumusha uko ainge andiporongera. Ndikabva ndatoziva kuti mukadzi wangu ainge aunza maprofita pamba pangu. Saka by the time pandakazodzoka kunoku kuHarare already ndainge ndatotaurirana nayo nyoka iyaya yatondiudzira zvose izvo zvandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoita. Saka pandakazodzoka mudzimai wangu ndokubva ndachizogara naye pasi, hama dzake padzainge dzaenda ndikabva ndamubvunza kuti zveshuwa here ainge akaunza vaprofita pamba pangu ndisipo. Akabva ati hongu iye ainge akaunza muprofita because ainge achidawo kuti ange achikwanisawo kuzondizvarira. Ndikabva ndati kundizvarira uchandizvarira but handichadi kuti iwewo unge uchizounza zvekare maprofita pamba pangu wazvinhu. Akabva azonditi ko chiri kukonzeresa kuti munge muchindirambidza kuunza maprofita pamba pano chimbori chii?
iye ndikabva ndazomuudza chokwadi, ndikabva ndamuudza kuti inini ndainge ndiine mushonga wangu uyo wandainge ndakapiwa nababa, saka mushonga iwoyo wainge wakanzi handaifanira kuti ndinge ndichizounza n'anga kana kuti maprofita kana vari semapastors. Aiwa, painge pasina kana problem because vainge vasingakwanise kuzoprofita kuti pamba painge paine zvinhu zvainge zviripo. So mudzimai mushure mekunge ndamuudza chokwadi, to my surprise, vakadzi vedu ava munongovaona, sometimes tinokwanisa kungoita matyira, but mudzimai wako kana ukagara wamubudira pachena ndo vanhu vari very understanding, because mudzimai wangu ndaitofungidzira kuti ainge achazototanga kutorongedza mabhegi ake. Saka mudzimai wangu akabva anditi painge pasina problem. Chaainge achida kungoziva ndechekuti nyoka yacho yainge ichazotipa mhiko dzakaita sei. Saka nyoka iyi yakabva yazondipa mhiko dzekutiwo ndikwanise kuti ndinge ndichikuudzai mhiko dzacho idzo dzandakazopiwa nenyoka iyi nanhasi. Saka nyoka iyi zvainoita ndezvekuti makuseni paya patinoenda kushop, patinovhura shop, nyoka iyi manje inobva yabuda mushop yobva yazoenda yobva yazonorara pamusoro pemazen'e, then inenge ichidana macustomers mushop ichingoti huyai, ichidana macustomers ichiti huyai. Then kana tazovhara shop, isuwo tinongosiya zvatinosiya mushop imomo zvisingatauriki pamhepo, nekuti zvimwe kuda unokwanisa kuzogumisidzira wava kutotsvakwa nemapurisa. Tinongoti tazvisiya zvinhu zviya mushop, mangwana makuseni tinobva takasikawo kusvika pashop, then tobva tazotongotsvaira zviya zvinenge zvasiyiwa nenyoka mushure mekunge yadya chikafu icho chatinenge taipa, then iyo inobva yabuda zvekare yobva yaenda yobva yanozorora zvayo iri pamusoro pemazen'e ichingotidanira macustomers. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed do happen in this world. Hanzi mhiko dzacho handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai mhiko dzacho. I just wonder kuti imhiko dzakaita sei idzodzo dzavano amene kuti imhiko dzakaita sei idzodzo dzavanoita ivo naamai guru. Hanzi vakadzi ava tinongoitirawo matyikira takamira nechekure, but vakadzi vedu ava vanotonzwisisa kana ukava open enough. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kurarama ndiri muno muSouth Africa, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Saka ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. So inini mukoma ndakatodzidzawo uye zvekare ndinofanira kutoti ndinge ndichitoshandawo kabasa kangu katori bow, but mukoma Nashi kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa kuti ndinge ndichiwana basa, it is proving to be too difficult. So ndakabva ndazotanga kuenda kune imwe church, ndakabva ndazodanwa napastor vaya vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichizoya kumberi zveshuwa, vakabva vandinamatira. Mushure mekunge vandinamatira vakabva vazoti ivo vainge vachida kuti ndinge ndichizoya kuma 1-on-1 ndokubva ndazoenda kuya. Saka ivo vari kuda kuti vange vachizosangana neni pabonde. Hanzi kana vakasangana neni pabonde zvinoreva izvo kuti hanzi the glory will be coming from him and that glory will manifest itself in my life. Pose apa vainge vasingadi kundiudza chokwadi as to why vaingoramba vachingondidaidza vachingonditi huya chete kuma 1-on-1. So last week iyo ndopa vakabva vazondibudira pachena vakabva vanditi sezvaunongoonawo kuti iwewe uri munhu atongori nechimiro chiribo. Saka ndafunga kuti ndinge ndichingokupawo a little bit. Vakangonditi even 1%, kana ndikangokupa 1% of my glory unotoona kutoti upenyu hwako huchabva hwatoshanduka. Saka ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira vachindionesawo ndoita sei, because zvaizvezvi mukoma, even though ndiri munhu akaenda kuuniversity but ndakangogarira zvangu degree rangu, handina kana kumbogara ndakashanda ini. Saka ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ndatenda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma, ndikuda kureururawo izvo zvandakaita. Ndakatoenda kun'anga deliberately mushure mekunge ndawanawo mukana. Ndava almost a year now kubva zvandakauyawo kunoku kuIreland, but ndisati ndauya kunoku ndakabva ndazoenda kun'anga. Hamenowo mweya wakangokaruka wandibata wekuti ndakangozviudza kuti mukana wandawana wekuuya kunoku kuIreland handidi kuti my relatives vange vachizowanawo mukana iwoyo. Like I told myself kuti ndini ndinofanira kuti ndinge ndichingonzi ndiye ari kuchando, ndiye ari kuchando, ndinge ndichizobatsira hama dzangu. Handidi kuti vose vange vachizoya kuno, because I learned my lesson pandainge ndichiri kuSouth Africa. Nekuti pandakaenda kuSouth Africa nemurume wangu takabva tazoti zvainge zviri right kuti tinge tichizounza hama dzedu dzose kuSouth Africa, dzose dzatainge tichikwanisa kuunza. Zvadaro mukomanashe ndo patakabva tazotanga kuunza macousin sisters angu, masista, vana bhudhi uye zvekare nehama dzemurume. But I learned like a very great lesson. Ndikabva ndati never again in my life. Uye zvekare nemurume tikabva tazotobvumirana. But murume wangu iye manje munhu wekuti anoti akataura zvaanenge ataura mangwana anobva azochinja. Saka ndakabva ndaona kuti inini ndinofanira kutoti ndige ndichimugadzira kuitira kuti kana tazova tose kuno kuIreland iye asazombofunga hama dzake kumuisa mweya wefuratidzo. Ndobva ndazoenda kun'anga ndikabva ndazoita munamato wekuti I am always praying for a spirit of non-financial breakthrough in our life. Saka ndakabva ndazokesa almost everyone in the family except for me and my husband. Even hama dzemurume ndakatodzikesa kuitira kuti dzingoramba idzo dzichingotsvaka rubatsiro kubva kwatiri. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandinayo. Nokudawo kungoti Mwari vange vachingondiregererawo in advance kuitirawo kuti kana zuva rangu rekufa kana rasvika Mwari vangoziva kuti ndakatongogara ndakanamata ndikavakumbira ruregerero, just in case if I forget. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa hanzi just in case kana ndikazokanganwa kukumbira ruregerero. Akomana kune vanhu vanoshaina akomana. Hanzi just in case if I forget kukumbira ruregerero. Tell me what you think in the comment section.